panapa takuona kuti aiwa vakomana vanani uzochamisana naGift Ostallos ziva. These guys they are now mobilizing, vari kurova zvavo aiwa masurprise visit avari kuita mumasocieties aiwa nevakomana vakarwa hondo anova veterans. Panapa takaona muzana nezuro nozonchamisa ari musociety yaakaonekwa akagara pasi achiasociata nevakomana. Muzana nhasi kuona kuti aiwa Gift Ostallos ziva anobudikirawo pane imwe different locations. Sana mbina masvika mudanyogwa pana unoti subscribe like turn on the bell icon. Tipina panapa Ostallos ziva anoposta that picture amuri kuona ayo wayanyora achiti, this afternoon we had the privilege of meeting with Petros Sewanda, Secretary General of the ZPRA Veterans Association, and Buster Willie Magwizi, the national spokesperson. As we chart the way forward, we will always seek guidance from those who have paved the way before us. Their wisdom, experience, and insights will help shape our response to the opportunities and challenges that lie ahead. A Chamisa-led government is possible, all hands on deck. Panapa ndo mashuka nomudanyogwa panapa Ostallos ziva achiti aiwa isusu it's not like kuti we are just moving tisingazivi kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Watikaitira mashuka ekuti aiwa tatova neinfluence yatiri kuziva kuti vakomana these guys vanonzi war veterans ndo vanhu vakutotigaidha, ndo vanhu vatotibheka, ndo vari kutotiudza maideas ekuti aiwa if you want to succeed pinani apa musapinda napo itai so. Zvatiri kuona kuti aiwa this involvement yanyazoona kuti aiwa anoexposa kune such mamwe mainsights akanga asingazivi. Nozonchamisa tiri kumuona achipinda musociety aiwa achinoitawo esocial link yatiri kuona kuti aiwa all this zviri kunyatsokubatsira kuti aiwa vanyatsokuona echange kuti vangaita sei kuti nyika idzi mabudire. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.